DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Ladies and gentlemen, today tuone video riri panapa. Ndataura zvakawanda tozokurukura after. But ndoda ngotaurawo zvangu kuti kana uchisupporta Weekend Chivhayo, siyana zvako nevidhio rino iri, because tichataura makobvu nematete about Weekend Chivhayo. Kana uchisupporta munhu wese akapiwa mota nasei Weekend Chivhayo, tichamubata panapa. Saka gara wabva zvako, because chokwadi chinofanira kungotaurwa sezvachiri. Kana uchisupporta Zanu PF, gara wasiyana nekuona video iri. Toda kuti tuone patasvitswa nehurumende yeZanu PF neumbavha hwavari kuita, neukopokopo, nekushungurudza vanhu kwavari kuita. Zita rangu ndinonzi DJ Holly. My number is on the screen. Kana uchida kutaura neni, kana uchida kucontribute anything towards production ye.5 Creative Studios, angava ma-ideas, types dzenyaya dzamuda kunzwa, ndibatei panamba dzese, panamba dzangu dziri pachi dziri pa screen idzo. Let's jump into the video tinzwe kuti zviri kufamba sei. Makadini reZimbabwe, zita rangu ndinoitwa Bernard. Tinogara nambuya, tinodzidza kuchikoro kumateta. Saka tiri kukumbira rubatsiro. Ndo mufambiro wangu wandoitawo nedhongi. Chikoro ndinofamba chaiko. Ndichienda kuchikoro but ndinoshandisa dhongi rori. Dhongi iri kana risipo tinotambura kutofambawo neizvozvizvi. Asi zvinenge zviona zvakadamburukawo. Ini vabereki vangu vakashaika kwakumwe, saka ndogana kuva chakwanise kundiitira zvimwe zvandoda kuchikoro. Saka tichimukumbira rubatsiro kwekuti pamwe kuva ndichikwanisa kuendawo nacho kuchikoro, edha kana kundipawo zvekuti ndifambise ndichitoenda kana kuchikoro. Kudzidza ndinoda chaiko. Kufamba kwangu kwandoita ndichienda kumba ndinofamba 8 km ndichifamba nedhongiro. Saka dhongi risipo ndotofambawo netsoka 8 km idzodzo netsoka, nokuti kweda kwani kuzvimwe zvokuti kai ungakwira uchienda. Saka tichimukumbira rubatsiro, makandipawo zvimwe hazvokuti ndiwane kuwara ikwawo ndichifamba nazvo. Kana dhongi risipo iri ndotombofamba chaiko netsoka. Mboburu watu unofamba sei? Tombofamba chaiko netsoka tichitoenda. Nditofamba ndichienda kuchikoro ndichiita sezvo zvandikuita ndozvandichiita ndichienda kuchikoro, ndozvandichiita kuchikoro. Saka kana dhongi risipo ndototamba ndotoita chaiko zvikofu mukati memaoko ndichifamba ndichienda kuchikoro. Kusvuka umu awanenge achindigwadza, saka ndichitofamba zvekutamburira chaiko. Kunoku mwanatotarata kunokweguriro nekutokuwara nokuti ndendahwa nekukweshera padhongi. Saka ndichida zvimwe zvokukwanisa kundivaraidza, zvokubatsira kufamba. Zvinokwanisa kufamba kuti ndive ndichienda kuchikoro. Saka ungabatsirika zvinosvika sei? Vanoda kukubatsira vanokubatsira sei? Unobata api? Vanenge vachida kubatsira vanobata panapa foni yavo Mutero. Ndo pandokwanisa kubatikira, ndo kwandogara kumaraini nako. Ndo vanokumudza kuuya vanonikumudza kundibata. Handiti. Aiwa, pakanaka. Muri yeZimbabwe ndiye mukomana ari kutaura uyu. Nongomona achidarika uyu. Saka vanokwanisa kumubatsirawo ngavanongotibatawo pa 077 2291 323. Vanotibata ipapo, vanotifonera tovarifeya kumukomana uyu. Rubatsiro rwacho kusvika zvakanaka. Tinotenda muri yeZimbabwe. Kwirako dhongi rako uende kuchikoro.
aiwa tinotenda muri yezimbabwe ndiye mukomana akuenda kuchikoro famba akuende shamwari toonana handiti changokandawo pamadande mutande famba akuende pane vato vachimubatsira rubatsiro vana baba vachivhayo taikumbira kuti rubatsiro gwavo guve gwosvikaone kuno maticha tu tivewo vachibatsirawo tiwane zvinhu zvokufambisa tichienda kuchikoro hakudzidza toda chaizvo but zvokufambisa zvacho ndo pasina totenda neizvo zvakataura ndizvozvo right yeah. Pakaipa mwana ane chido nekudzidza but the environment yaari haisi kumutendera, the situation yaari haisi kumutendera. Pane mufesi anonzi stand master. Big up to you mukoma stand master. Basa ramuri kubata ndokuriona, tikuriona, tiri kure zvedu but tiri kuzviona. Recently akapa wheelchair kune umwe mufana so. Paita great man aripo wheelchair. Ari kutsvagira vamwe vanhu wheelchair kuti vabatsirikane makumbo kuvanhu. Stand master haana chaanacho. Ari kutotambura, ari kutopema. But ane moyo wakanaka, moyo werudo, moyo wekuda kusapota vari kushayiwa. Anouya padande mutande otaura kuti ndina nhingi ari kudawo mari yeschool fees. Vanhu vanonzwa moyo netsitsi vodoneta. Great man anouya recently akapiwa manhingirikini wheelchair 20 na my VP. Tinotenda amai nebasa rakanaka ramuri kubata. Vanhu 20 vatowana wheelchair. Tochitarisa weakness Chivhayo, mbavha hombe munyika. He's got the money. Ari kuswera pana japreza mota. Ari kuswera pana comic elder mari. Ari kuswera pana Ian and Love. Chiona ivo vanhu vacho vari kupiwa ugreediness hwavanawo. Vanhu vacho vari kupiwa ugreediness hwavanawo. Kutadza kumboti we are giving back to the community. Ngatitengewo 10 wheelchair kana 5 zvavo. Vanhu vakaita sana japreza vaya kuti aimbe one show ye 2 hours set anoda 15,000 US. Hazvinei zvedu nebasa redu, hazvinei nesu izvozvo. Ngokupai an example in average yemari yaanoita. Havasi vanhu vari kunzi vangatambure zvokuti angatadze kuzvitengera mota yaanoda iye. Havasi vanhu vekudaro. But right now nyika yasvika pairi apa kuti vana vakushandisa madhongi, wheelchair hakuna, transport hakuna yekuti vana vaende kuchikoro vadzidze. Nyika yakadzidza, ramangwana revana vakadzidza. Zvinoita kuti nyika inake, zvinoita kuti nyika iende kumberi. But nyika ikashaya vanhu vakadzidza, inodhakwa. Right now look at mfana. Ari kutsvaga rubatsiro, ari kutsvaga vanomubatsira kuti at least akaona wheelchair anokwanisa kufambawo zvakanaka, anokwanisa kuwana chifambiso. But one thing that I will tell you, great man chaiye akatombopema kuna Chivhayo, hapana chakabuda. Festifarai vakawanda. Wanotoona kuti munhu ari kutambudzika uyu, ari kutoda kuti zvinhu zvake zviite, ari kutoda kuti abatsirikane. Hapana kana chimwe chete chakabuda. Ndo pandazoti pupa pandaona video iri nemaonero angu nemafungiro angu, ndazviona kuti anonzi weakness Chivhayo haafe akaripinda denga iri akasatendeuka. Haafe akaripinda denga akasatendeuka.
wese munhu anosapota zanu PF achisapota zvinhu zvakadai so, hapana, hapana, hapana kwatiri kuenda senyika. Mukuramba muchiti pamberi nezanu PF vamwe vana rufamba nemadhongi, mukuramba muchiti ID huchi vamwe vana rutadza kuenda kuchikoro, mukuramba muchiti 2030 nyika yakadai so. What exactly zvamunenge muchida kuita by 2030? Chii chaizvo chaizvo chamunenge muchida kuita? Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi, kuti vanhu vedu, hanzi nebhaibheri, vana vangu vaparara nenyaya yekushaya zivo. Zivo rekuti zvatiri kusapota izvi hazviite. But each and every day unoona kavidhio kemunhu ari kukumbira mota, unoona kavidhio kemunhu ari kukumbira mari, unoona kavidhio kemunhu ari kuita zvakasiyana siyana kutsvaga nzira kuti apinde kuzanu PF adyewo. But kumbori nei kuzanu PF kwacho? Hakuna, hakuna. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kurwadza. Ndonyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje yanangoya kuti ndikutaurirei, kuti ndikuratidzei kuti wamunoti Chivhayo, yamunoti zanu PF, vamunoti vamunangagwa havana kana basa nemi, havana kana kawani zvako. Mawana. And so me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes. To this bye for now. Let's meet in the next video.